Mushure maizvozvo ava vari kuchechi uku mai manje najune munomu ava amai vakabva vabatiwa vakarara nomurume Kupi? Kuchechi uku. Oh, ndiyo yakataurwa ipachechi apa. Ndiwo wamanje. Madzimai. Amai, moenda munonamata makakanganisa mweya yakapai. 7 days vanhu vakaungana kosvibiswa nemunhu mumwe chete. Ko makadi kumira kana chikara chakabata makadi kudzokera kumba kwenyu. Ah, munyare. Nyaya yakasvika kwamambo ndaitoshaya kuti munhu wacho ndoupi. Chechi yacho vari kukanganisa vekwamugoti chechi hombe chaiyo. Kupenga hakuridzirwe bhero, mhembero dzangu dzazove pedo, muchandishambadza kunge zigo, tichakudanai kumabiko. Wakanditi Taurai baba. Pamusoro changamire. Ndakwira dare ndakuziva chakatakurira atezvara vangu avo. Samuona akanyorwa kunzi chii? Vakatora mukadzi wangu ndakuziva kwavakaisa mukadzi wangu. Ada kuziva ndimudhara. Ah. Ora mukuru hanzi muda kuziva kwamungaisa mukadzi wangu. Ndaida kunge ndapedza. Ah. Munozotsanangura henyu baba. Mune right kuzotsanangura. Pamusoro iyi changamire. Mukuwasha inini handina kumutorera mukadzi wake asi mukadzi wake iye nomukadzi wake eh, wakatowirirana musi wandakaenda ini ndakaenda kuri kutakanutsa wachivha ndasvika ipapo mukadzi akabva ati ini handichasara zvamauya eh, sabhuku wangu aripo ini ndakati aiwa hazvigone kuti uende neni Sabhuku imbogadzirisai wanhu nyaya yavainetsana haiite kuti wasiye musha ndini ndaitaura izvozvo sabhuku akatorana nawo newamwana amai wengu aripo wakaenda panze ini ndakasara ndakagara wakagadzirisana vachiedza kutaurirana nehanzvadzi yangu kuti igare pamusha saka iwe waona kutora mukadzi handina kutora mukadzi ari kupi akazo sabhuku akati chiendai naye aripo ndinaye muno ari kugara kupi ari kumba kwangu iwe wakazoteerewo here mukadzi wako Zvakaitika ipapo pane mazwi Mudzi wangu waunzwa. Aiwa handina. Ndati wakazoteera here kwatezvara? Chakakutadzisa. Chakanditadzisa changamire ndechekuti ava vakauya vakatotora mukadzi ndichitoziva kutoti vari kuenda naye kumba haana kurasika hana. Atezvara vambodzoka kwamuri. Imimi kuti muzosvikosangana nedambudziko rokuti vana venyu makaona vachirwa. Mamasheedzwa here kana kuti maingobvakacha? Ndakafonerwa. Makafonerwa? Vanhu vafonerwa nani? Nahanzvadzi. Nahanzvadzi. Ehe. Ndifunga akafona achiti ah ndarohwa. Inini kunoku handina kugara zvakanaka. Ndakati ah iwe kana warohwa shingirira musha. Saka ndinofunga pakaita dzinenge week wachifona chete ah inini hazvisi kuchinja. Iyezvi ndikurara yangu imba ndega ndikati ah pamwe wari kunyepa ndika ndiende ini ndonzwa kuti ishuwa here pamwe warohwa zvishuwa pamwe hawana ndakaenda wese mukadzi nomurume hawana zvawaiziva kuti ndikuuya ndasvika wataura shuwa ah tarohwa ah tsano ndizvozvo ah, eh, ah, vari kufona vachiti makawarohwa ndizvo here vakati ah zveshuwa takanetsana nyaya yemupira ndopawakadedza sabhuku wemunzvimbo imomo Ah, sabhuku akauya vachitsanangura inini ndakati sabhuku nyaya vari kutsanangura yemupira anzvadzi wangu vachiti inini handichada musha bcause vakati zvamauya imimi inini handichasara ndakati sabhuku ava vari kutaura zvekuti havachasara chimboedzai kutaura nawo wagare pamusha haisi nyaya inosiyiwa musha sabhuku vakaita two hours vachitaura navo avari kutaura akataurika here pamaka pavakasvika pamusha pedu izvo zvauri zvasabhuku ah, sabhuku sabhuku ashandi pa sabhuku sabhuku inini ndakadaidza baba vakasvika vachiti vada kutora hanzvadzi yavo ndangouya asi handina wandadii wandazivisa ndangouya ndobva tabvunza kuti chikonzero chii ndobva taona pasina kana mhosva isu ndobva tati baba isusu mhosva hatisi kuiona zviri nani kuti musiye mudzimai kupi pamba pake hatisi kumboona dambudziko riripo isu ende mhosva takaishaya zveshuwa asi baba vakati inini hanzvadzi yangu ndikudii ndikutakura ndomafambiro akaita nyaya pamusoro changamire ini handifunge kuti ndakaita sekudaro sabhuku ah, nyaya yese kufunga kuti ava ndisabhuku handina kudaro hmm. sabhuku Wakatotora nguva. Sabhuku gadzirisai vanhu nyaya yoda kusiyira hanzvadzi yangu musha haiite. Wagadzirisei. Wakakumbira ini ndakasara ndakagara Alright, mumba. tingawaste nguva. Handina kumutorera mudzimai wake. Mumire baba ari kupi mukadzi uyu? Ha? Ari kupi mukadzi uyu? Aripo. Ngauya. Ane nguva yakadii ari kumba kwako? Ah, almost ano. Uya uya tione 3 months. muzaro. Ha? 3 months. 3 months gara. Gara. Ane 3 months. Iwe uchiti ari kupi? Nine. Iwe kuti ari kupi? Ani. Iwewe. Tina hawana waneni kumba kwangu. Uchiti vari pai? Kuti mukwasha achauya kutora. Achiuya iwe hanzvadzi yako yakava same day newe here? Eh? Waenda kumakateerana zuva rimwe chete. Eh. Saka ukuti chii? Handisi kunzwisisa. Takateerana zuva rimwe chete. Saka ukuti anani? Anga aneni. Saka ari wrong here? Tokatora mudzimai wake. Aiwa, ndikufunga kuti ari kuti inini ndakati ndipe hanzvadzi yangu. Sabhuku wanzwa zvatava sabhuku. Asabu dzokererai Dzokererai. uya haana kuzinzwa. Pamusoro Tereresa. Baba vakauya vasina kana wavakanga vataurira. Vakati ini ndauya pano kuzonzwa dambudziko rina hanzvadzi yangu. Saka isu takaona nyaya pasina. Vakanga pasitorina nyaya. Tikati amai mungaendere izvozvi here? Baba nekuti ndina hanzvadzi yangu ndikutakura. Nekuti pamwe angasara akaita zvinhu. Kunyepa here? Vakatoenda vachitoti ndikutakura hanzvadzi yangu handisi kumusiya. Kunyepa here? Ai nana kuti hanzvadzi yangu handisi kusiya. Asi hanzvadzi yangu ndiye akati handisi kusara. Hanzvadzi yako ndizvozvo. Eh. Akati handisi kusara. Eh. Saka akaenda nani? Neni. Wakabvuma Wabvuma ka? Zvine mhosva. Watoka mukadzi womunhu. Kuenda naye ndakaenda naye. Tiwabvuma here kuti une mhosva? Asi uyu ari kuda mudzimai wake kamurume. Ko kubva ipapo haana kana Aigotera kuzoitei kwawatora Hatina kana ku watora mwana wako. ko handiti kunetsana vanhu kana vatakanura vanhu zvinoreva kuti warambana. Kana watakanura waisiya Alright, baba ipapo. zvakanaka. Amai. Imimi ndimi makabva kumba kwomurume wenyu uko muchienda nababa. Makabva sei? Ndakabva nekunetsana. Taurisai, Ndakabva taurisai. nekunetsana nemurume. Inini ndakafonera hanzvadzi yangu. Ndikamuudza kuti inini magariro andiri kuita pano haana kundichenera pa. Inini- Ndimi makafonera hanzvadzi yenyu. Makati. Ndimi makafonera hanzvadzi yenyu. Eh, ndini ndakafona. Ndikati handinambochenewa muchandiona ndafa because magariro andiri kuita asiriyo ndinongogara ndichirohwa. Ndichishungurudzwa magariro angu andiri kuita. Ipapo ndakanga ndatoita wiki rese ndichitorwadziwa nemusoro ndikatoenda kuchipatara ndikabatiwa BP yakakwira. Ndozvakapa kuti ndifonere hanzvadzi yangu. Chimbotaura nyaya yamairorerwa yacho tione kuti yakaonekwa nasabhuku kunzi hapana nyaya. Nyaya yandairorerwa ndeyekuti inini ndakaenda koshanda kuko ndikakangamwa mupira wavo. Mupira. Mupira. Ndopa Rekeni. rekeni eh. Ndopandikati inini ndakangamwa ndichaita sendichakutsvagirai mupira wenyu. Awa ndopa wakabva watanga kutaura kuti iwewe hama dzako dzinopota dzichipindira dzichipindira pa mumba mangu. Saka iwewe kana izvozvi kana ukatofona uchitaurira hanzvadzi dzako handina kana basa nawo kana shungu nawo handina nokuti vanopinda mumba mani mumba mangu. Ndikati Makarohwa here yacho amai? makati Makazorohwa here? eh, Kana wakandirowa makataudzana? panguva yacho patainetsana ipapo wakandirowa. Zvakanaka yamai. Eh. But tinoda kumbotaura kuti imimi kubva kwamakaita muchienda nababa venyu kumba kwababa venyu. Sabhuku vataura kuti vakaona kuti hapana nyaya. Imimi amai hamungafaniri kubva pano pamusana penyaya yataona. Dzokereranai. Baba venyu vakabva vati "Ai, inini ndinoenda nomwana wangu." Ndizvo zvakaitika. Ndakavati handisare babapo. O makadaro. Eh, Mukuru. Saka murume wenyu chimuda here? inini Eh. Ah, ndichada. Mukadzi akagara pandimi. Hamuchada murume Eh, nezvikonzero zvomupira. nezvikonzero zvakawanda. Zvakawanda. Eh. Saka wazvinzwa wakashamai. Ati achada murume. Eh? Unoti kudii? Ansa yauri kushandipa ndeyekuti muridzi ndiye anozviziva. Ndizvozvo. Eh? Ndizvozvo. Eh, hanzi muridzi ndiye anozviziva. Asi wagona kutakura. Asi akamutakura kuti aende kumba kwako ndiani? Ah, inini hameno pamwe shona ndiri kusiyana. Kutakura inini handina kumuti handei. Ah, munyina. Rega ndikupedzere nyaya iyi tipedze. Akateera inini. Sumuka hako apa. Ava tigadzisana. Tinowesta nguva. Hapana. Uyu aifanwa kuteera wega. Uyu ari kukwirira iwe dare kuti handizive kwawakaita kwawakamuendesa. Ari kufungidzwa kuti iwe wakatondoroodza mukadzi. Akwirira iwe dare. Saka iwe usisumba kugara apa. Mudzimai ake Baba- aripo. Ha? Ati mudzimai ake Uchida aripo. kutaura uyu ati handichada nezvenyu. Pane zvandaida kuwedzera zvamambo. Wedzerai. Pamusoro paizvozvo. Garai pasi. Avo Sobera vaenda kuchechi kwaMugundara. Musikana. Mama. Andisubira. Soberai. Mudzimai wangu zvatawana atezvangu kuti ane 3 months aenda hazvisiri izvo. Eh. Vakaenda musi wa9 December gore rapera. 22 December ndobva vadzoka vari vatatu vakati iva vatsano ava naadzimai vangu ava nomwana womukoma watsano ava mukuru anotova nomusha wakewo. Vakabva vauya kutora midziyo yese. Midziyo. Midziyo vakatakura vakaenda nayo itori kumba kwavo. Musi iwoyo pakatoita hondo achindirwisa tsana. Ndobva zvatopfuura izvo. Vatokurwisai? Eh, vatondirwisa. Pakapwanyiwa mawindo ivo vatsana vanhu vakapinda nomwana wavo vakatakura mubhedha vakaitakura vakaenda nazvo. Mushure maizvozvo ndoda ngodi muri mama. Mushure maizvozvo ava vari kuchechi uku mai manje muna June munomu. Ava amai vakabva vabatiwa vakarara nomurume. Kupi? Kuchechi uku. Hondo yakataurwa pachechi apa. Ndiwo wamanje. Madzimai. Alright. Ndazvinzwa. Uyo murume uyu mubhadharisei. Uyo baba Anga wabhadhara. Ngokuti makamusiya achikadai sozvo hazvibude. Amai, moenda munonamata makakanganisa mweya kapai. 7 days vanhu vakaungana wosvibiswa nemunhu mumwe chete. Ko makadi kumira kana chikara chakabata makadi kudzokera kumba kwenyu. Ah, munyare. Nyaya yakasvika kwamambo ndaitoshaya kuti munhu wacho ndoupi. Baba ende musaina. Kana uchienda mumusha momukwasha musajairire nzvimbo. Iwe ndikukuripisa kurova. Mese. Enda apo shamba unosaina. Sumuka iwe. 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 Ah, unyare here. Aiwa, ndakatorohwa. Nhai sabhuku. Akarohwa mumwe ndiani? Ha? Ndati saina shamwari. Eh. Vakarwisana nekuti zvakaita ndezvekuti ava vakauya vachida kutora midziyo mumba. Saka inini hangu handidi kupupura zvandisingazivi. Vakaita kakunonetsana vachida kupinda mumba mevavava. Vawarwisana? Eh, vasvika vaine motikari yavakanga vainayo vachiti toda kutora midziyo. Uyai uyai uzvitei. Ndozva- Gara apa unzwe mhosva yako. Eh. Iwe waenda unoitei iwe? Haisi chokwadi. Iwe teerera kamunin'ina. Zvinoita. Zvisoko chona vanhu ona vabva pana pachemberi. Dzazorambana. Vane list yavo yezvinhu zvei zvekusheyana. Ndo procedure. Zvamuri kuita mashortcuts. Saka iwe kuti vanhu vakaona iwe uchibudirira vanoti nyika iyi haina chi mabusha hamuna mutemo. Inyepe. Ndizvozvo. Unogara kupi? Ini ndogara Malogeni. Kwalogeni uri Musha munyika maMurehwa. uri munyika mani? Ha? Kwalogeni muri musha mani? Munyika mani. Uri munyika mani? Machipatsa. Kulogeni. Oh. Muisire mbudzi dzake nhatu. Ndanga ndichida Unogara kupi? Ndanga ndichida kuti ndikupindurei pavari kunzi ndakatora. Iwe, Zvese, ndinogara kupi? Ini ndogara pachipori pa D. Pa D. Pamagirazi. Wakawazitora munyika mani? Zvinhu zvako. Masabhuka. Wakaperekedza sisi vako. Kutora zvinhu. Eh. Handina kutora hembe dzekuti vapfeke. Ndakaona sabhuku. Musi uyo makazotora chine chii musi uyo? Wakatora chine chii? Ndakazoziva zvakatoreka because ini ndakabva ndarwiswa. Uri ani iwewe? Ha? Kuna uyu uri ani? Handitsanwa. Uri ani? Ndinotezvara. Kutezva waenda kupi? Waenda kupi? Kumba kwamukwasha. Mise mbudzi dzake dzatataura. Hauna mazwi akanaka. Iwewe paukazonzwa kuti vatora sisi vako vaenda navo kumba. Uri kumba ikoko wabva wanzwa kuti sisi vaye vabatwa nechikomba. Wakanzwa sei? Ah, izvozvo. Aiwa, Havana kuzinda. Iwe watakura hanzvadzi yako uchibva naye kumurume. Uchienda nayo kumba kwako iwewe. Wabva wazonzwa kuti sisi vaye vanga vaenda kuchechi vabatwa nechikomba. Ende ndokwavari. Mukuru wangu, uyu mukadzi wenyu mukwirire dare, kwirirai dare ava wakaroodza mwana nhingirini. Ava. Ko handiti ndokapa chikomba here? Ndizvozvo. Iwe chikomba chakapuwa chawakwa wakadyira mari. Hauzvizive. Ndosaka takubhadharisa mbudzi. Zvaitika kusangana zvacho. Hauzizive. Ndosaka takubhadharisa mbudzi nhatu. Iwe ramba uri baba une wakamitina hunhu hwako. Pane procedure waituma vanhu chete. Ukuona zvese chihure chese chikubuda kaichi. Chikubuda pamusaka pako iwewe. Ndiwo kula matawa. Ah, Baba hanzi handichakudai. Mukadzi wenyu mamuwana. Asi haisiyo nyaya yanga mawirira. Mama vazobvunza kuti zva mukadzi wenyu ari kupi. Murume mukadzi azoti handichakudai. Ndikuzinzwa changamire. Eh. Dzokerai kumba nhasi handisi kurambanisai. Endai munotsvaga chikomba. Tinosiya vanhu ava vanonyangadza chechi musha medu. Chechi yacho vari kukanganisa vekwaMugoti chechi hombe chaiyo. Mauya imi mida kuziva mukadzi wenyu ana uyu. Asi akanga akaroodzwa kumusangano. Shuwa akarodzwa. Ndizvozvo kati. Akasarodzwa naye akasarodzwa. Eh, saka toda chikomba chiuye. Akatopiwa munhu endai hameno kana vasina kuzoenda vese asi chikomba chakatopiwa nini mukadzi unzi amukadzi wako. Asi nhai mama, murume wacho chikomba chacho munochiziva zvii? Handichizivi. Munochiziva? Mati? Ndati chikomba chacho Murume wenyu wechipiri. chamunochiziva here? Amai, hamugoni kurambira isusu. Audio dzacho ndinadzo. Nokuti hamugoni kurambira isusu. Audio yavo ndinayo. Imi makabatwa kuchechi kai. Saka kuchechi kune vakuru variko. Vanongoshedzwa kuno kudare votaura sezvakaitika. Chovadaidza here? Mama vana vanondinyadzisa. Nhai. Amai. Tomudaidza here? Mukuru wenyu wechechi. Mukadzi wenyu mamuona zvokurambanisa asi zuva ranhasi. Eh, imimi mukadzi mamuona ari kwaatezvara. Atezvara dzorerai mukadzi kumba kwake. Ndo basa randakupai. Ene mudzorera mukadzi kumba kwake. Satabata idzi dzangaida kuti muone kuti nyaya dzinokudzokerai. Mudzorera mukadzi kumba kwani? Kwake. Anosumuka achibva ikoko achiti murume wangu handichada achidzoka mudare. Kana kuti anodzoka kupa gupuro kuna nani? Sadombo zvidzoka. Ini handisi kudzoka. Hamusi kudzoka? Eh. Asi zvataona ndizvozvo. Munosviko procedure itai procedure iyoyo. Hatidi kuita muno. Tokusungunurai semaindira amakaita muchidzoka muchiita procedure chaiyo chaiyo. Apa ndo nhasi ndopatamirira. Tikaita tikada kubata kwose kwamusina kukwirira dare hazvibude. Hayi, handisi kudzoka. Aina handizivi maitiro amakaita. Ichandoziva chokuti zvakuremera nokuti ndozvawakaita. Ndoda kuti zvikuremera futi unodzorera mutezvara apa. Pane chikomba futi chiri pakati apa. Saka zvichakuomera. Handisi kudzoka bamambo. Amai manje mambo angakubatsirika. Maendero awakaita ndowauri. Chikomba wakachiziva. Chikomba. Kwirira chikomba dai. Vasati varambana. Munoamsa 16. Munoamsa 14. Imimi hamuchada murume. Eh, handichada. Munoamsa 14. Munokwira dai. Iwewe enda unotsvaka chikomba uye nacho. Imi amai, nyika ine yaipa kwabushu nemahure. Tiri kuti muverenge kumahure takubvisai mudzokere kumba. Simukai. Munoamsa 14.